me see. Masikuona manje. Why this every corona light? Okay, that's better. Yes, better. Then comments, live chat. Okay. Alright, share. Let me share. Where is it? Live. Live chat. Hi, Jise. He that was nari esi Jise Mavona Linetti Shermatenga Karen Meli Jise Mendi Boshea live young pa Facebook andika African Music 2020. How are you? Charlotte Katiza say don't Boshea live young we. No share say how do you share this? Okay, share per Facebook. Okay, share. Don't share. Dynamite, Ignis, Melissa, how you? Did you say? Men share. Join me live on YouTube right now. Ndakushare ndikashare manje zvinhu zvaitisa zvakanaka. Agnes Muniro, oh, I miss you too. Lee, zviri sei, oh my God. Regai ndishare futi kupage, handiti share kupage. Nezuro handina kurekodha. Ndaizwa kamusoro imwe, handiti kubasa kunondirwadzawo kudzingwa moza. Kunorwadza kubasa uku. Regai ndione ndishare futi kupage kwangu. Handiti ka. Do share say how do you share? You don't need such a technology. Share no, danyepa. Share copy. More options. The name did not share say papa. Then this say mentions and do so copy and pasting. Hazel, Sylvia Fakaza, how you? You don't go more someone but first few minutes is under tango tora. Again, the share and the share and the tango tora yangu andika. Ndoita sei apa ndozoita sei technology inonetsa kandiite so yombotanga ndaendesa kumessenger ndozoita sei ndonokopa link ye ndozonoita paste handiti Lydia Mandaza zviri sei wadijamba lineti ndakumhoresa lamwari lineti mabwe ndakumhoresa kudhara iwiwe chamwari ukuda kuriga panapo MH voice ndanamboenda kumo kana wapinda mumabhengi evanhu unofanira kumboita sei unofanira kunge wakachinda-chindaona vanozokuti uruda kutsvagei kuno saka first 5 minutes dzekuekera ora tiri kupiekera me ndishare link kupage ndo handauya Meli Chantel first 5 minutes echimhoresana mbosana ndikatanga handichamhorese Believe Joros zviri sei ndainama ndakumhoresa kudhara ndainamati nyasha munyikwa ndakumhoresa chamwari ukuriga tsitsi masvikeri Rejoice Shorain mupo Shorego handisi kuriziva Felistas Lindiwe Besi Barikwa Roda vanhu vese muripi nhaimi muripi ndiri kukoniwa kuekera chirege ndikope ekera iyi ndikope inonzi iyo ilingi yacho iyi yenditi ndiikope ndaikopa ndoita sei ndoiisa kupage wendizentera ana maposa li mimi JZ takumhoresai veduwe tino 5 minutes dzikangopera ndichamhorosi ndakutanga kutaura nyaya ndika Scotland, how is Scotland veduwe iwe wangonditi Melissa chinaka chamwari ndakuona wani chiregei ndiposta apa ndichitanga kutaura ndika vanhu vasati vanyangadzwa zvinogona kuzokumidzwa kunyangadza kavamwe vanenge vakutamisa data believe Cape Town Spain muri kuSpain Cape Town England JZ Nyaz
England, Scotland, yo maScotland hobo munonzwa chioneri vanhu vekuScotland, Abigail Shumba zviri sei munaigone Hungary iri kupi? Hungary risachinaka Hungary, Sheila Canada, USA ilindiwe. Oh my God, Fedelis Jambanja kunzi wamanya Millicent Scotland, MHV UK. Chimonitumirewo mapounds, amana nitumirewo mapounds please. Amana someone please bless me ne Christmas amana. Amana ka mnandi kudzai ambokudzai. Sandatanga kutaura. Mina nditange ndashare kugroup. Ndinotaura sandatanga kushare nditsika. Mina nditange ndaposta. Right. Ndikaposta zvoita zvakanaka. Right. Publish. Mene ndikudzei kuita mavideo momboizere kuti zuro ndosaka sina kuzorekodi musoro wangu ka unoguma wakutema plus ndikatasa malights saka nditumirewo mari dzedrink please imbondiblessewo kungondiblessa une mari yeChristmas ndingafara zingamboiti ndingafarisisa ndinotenga chidress changu chakanaka cheChristmas ndonotenga dress reChristmas ndakapedzera kutengerwa dress reChristmas ka ndongana ndi grade 3 pandakapedzera kutengerwa dress reChristmas ndandane nemusikanzi wawo kuzopinda musoro. Will you give title? I don't know. Kwandogara kure nemasiti mahombe plus handina mari yacho yekuti ndifambe ndichitenderera chikuradza iThailand ndoshuwa hako ana maposa zvako iwe handina hangu mari yacho inozosvika ipapo yekuti ndinge ndichitravela plus ndogara kukaita kumamisha Bulawayo. Oh my God, Bulawayo unonzwa chiona zviri sei. I'm so happy. Oh my God, where is Muzarabane? Where is Guruwe? Oh my God, Chantel Kolowa. Oh my God, Sheila imbotito chichemo kumupengo uri kuda kuita no ndatisiyewo zvakadira nditi munhu anengada kuzamawo saka imwe Ana Mary Louise ndiri kungofunga musandipungisa jigi chako Dotito. Dotito Dotito mona unaenda kutosvika 7 minutes manje chega ndinoti ndayekerere tichitanga kutaura nyaya yedu. 84 amana 84, that's really nice. 84, my goodness. Nditi join me kuwekera zvinonetsa izvi zvetechnology maona. Join me kuYouTube pakaita seYouTube YouTube now. Right, tichitanga kutaura handitsika muchimbondiudzawo kuti muri kupi muchindipromisawo masweet for nothing. Joburg uri say how is Joburg kwa kudhilitika sei these things zvonetsa izvi ingwana aripo musadhilita ka ndozoonawo panichange ndichiverenga. Sheila ukuenda kuchechi yaJava you bless you. Nekwandiri kuno nhemi ndikuita ndigenda kuchechi yekwekera. Precious Gura usataura zvajigita cheki chanipo ndakaikangamwa magitsi ainda sorry kudzai kuti mupandawana gutu zviri sei. Oh my God, Regina, Cape Town, Netherlands. Oh my goodness, I'm so happy. Joburg makatsigira zviri sei Sister Evelyn. Oh my God, takutosvika 100 mukaita 100 ndo ndatanga kutaura nyaya handika UK checheche. Oh my God, kwachecheche uko I'm interesting this little zuva randisingaoka. Alright, ndikuita. Okay, tasvika pa 100 achamorosi India. Okay, ndio mapestra my mobi. Okay, right. Mukuda details. Oh my God, mine ndikudzei vanhu vese vari panapa munondibata pane nhamba dzandamboposta ko but nhamba dzese vadondisira mari veve yeChristmas ka mirai ndikupei nhamba dzangu 09781908 handitsika vari kudondisira mari dzeChristmas veve kuti ndimboonawo energy nekungotenga Coca-Cola nomboenda unorya kana pizza paChristmas pepe isatembi Christmas ka ndione energy ndichizotenga pamwe zvimalights zvekuzoisa pamwe ndikazota kuchaniwe kakurawo ndinoenda kuzoita zvakanaka ndichidekoreta handitsika mondisira mondibata ipapa manibatai mama mondita sei
uyai kutele ndimondibata ipapo ndimonotenga Coca-Cola ndoda kumbarya musi weChristmas wangu wewe ndimonotenga kana keke ndimonotenga kana keke ndiriko ndinotenga ndoda dress mozaka ndichikura ndaitoti ndoda dress remaruva saka mumbondisirewo vakomana ndisirewo chanewa haisi kunyatsa kundibhadhara izvozvizvi ndichazotanga mari ndingapapa mberi apo Western Union ndo yandonyinyofarira. Oh my God, surprise me. Full name rangu ndisheroni Chipomanjira. Munondibata kuWhatsApp number. Pane imwe yandakaisa but ndiye vamwe vanongwada ngo vasingazoshanyira kupi kuYouTube yangu inini yevanhu vangu vanongwa chiwe chingotsapota panapa munondisirawo $10 $20 paChristmas apa munondisira pa 0972819028 Christmas story time manje ngaisitanga story time tasvika wantu. Oh my God, thank you so much. 120 per 10 minutes. Okay, right, ngaitanga nyaya ndiri kuThailand. Ngatanga nyaya yangu manje handiri last week ndakataura nyaya yekumikaka tikataura nyaya marelationships yekumamisha tikataura nyaya yeman'ango aisvika muzvirya saka ndikuda kuconcluda ndichiconcluda ndichibva ndakuzobva kuti ndakazobva sei kumusha kuzoenda kuHarare handisika but tichiri papa pane kasitori katikitiki handitika zvakangosiyana zvakazomboitikawo zvimwe chindi kumusha kuzosvika ndazinda kupi kuHarare, right. Saka handai kuziva pepe kwakusina kana magetsi hakuna kana foni hana kana chii kana nothing nada tiri kumusha handisika saka pakadiro manjika tata kuzotongoti life inoika hakuna kwatichaenda handiti kwabata geche wapedza warima wapedza wakohwa wapedza handisika takatosvika isusu kumuchato kuti watiti rice noti mupunga unoita zvokudzvarwa mumapani muya handidi kurerera nhema waiti kana wakatanga upuhwa ndima kunoitwa zvemandima zvemagaba zvezvo ukatanga upuhwa ndima yacho yaita zvokutatamurwa gumbo yatatamurwa gumbo ka wainyisa kuita sekudai kuti ndinobuda nhasi kuti handibuda handitika yaizorwadza ndima ndeyemuzviyo handizivi kana pana vanhu vanorima zviyo zvezvecha zvinobika doro riya ma7 days enyaya yamunozomwaya saka tinorima kwedu isu kunorimwa zviyo vakomana kusakura zviyo kwakafanana nekushara nda kana kuti uri kushara mukati meekera muya mumavhu uri kuda kuzama kunonga tsono mukanoti hauruzama kunonga tsono murima ndo zvimwe chete nekusakura zviyo hazvisakuriki zvinenge zvakabatana kudai iwe unongofanira kusakura kuti chisare chiri 1 uchichitenderedza mai mwana wangu asingabudimo handiti tobvepo tienda panyaya yekuti chikafu manje ungozototi ininika muvhuro tumuvhuro svondo tusvondo kuti unorya sadza nemubora kubva pamwe wasikati paya warya sadza nemubora usiku warya sadza nemubora saka zvazoti kuti kana mafuta akapera muri kumusha kwenyuka pakashaya munhu ndakumasvingo nautaundi handitika zvatobhaja zvabhaja hakuna unotoenda kwa undotozomirira kutoti wakatozohwa kuti kuna vanhu vanoenda kumasvingo kana kuti vanoenda kupi manje dambudziko raripo nderekuti bongo wangu asingadi zvokubatisana zvokubatisana izvizvi zvinhu zvakakura vasingatodi zvavo havabhilivhi mune zvinhu zvokuti batiswa chinhu changu chakati wozonondisvitsirako omari yangu wozonondisvitsira kuko aiwa iro department harisiravo saka watoziva kutoti panguva iyoyo kana baba wangu asina kutenga makatoni wangu waitenga makatoni handidi kuvarevera nhema hana musi wanakati takazova takarya mujonjo asi iyi exam inongotaura kuti kumapurazi kwedu ikoko kana usina kunge wakatenga zvinhu zvenyu zvakawanda kuti panguva yezvinogona kuperaka unogona kutombori kukika mwedzi wese uchirya kana doviri rafinaka wakutongorwa mujonjo ndo muriwo usina mafuta handiti tazoendeswa kumombe indainzi kanonzifudza mombe ndanofudza mombe ininika dzaiende usiku hwacho hwese dzaivata dzichipasa nekuti inini ruoko vamwe vanotanzi ruoko rwomunhu rumwe ruoko rwomunhu runoita kuti mombe dzigute rumwe ruoko rwomunhu runoita kuti mombe dzirashike rumwe ruoko rwomunhu runoita kuti mombe dzachonika haimeno zvadzinoita saka ini ndaingonzi ndikanzi musi iwoyo ndione imboenda unofudzawo mombe handiti ndini uyu ndichingodzivhura ndisanatombotarisa kana kuti kudivi ukuku mombe dzose dzatova mumunda mevanhu miminda yevanhu memwana pamwe dzatoenda kune next plus ini ndiri kutirega ndinovhura mbudzi tonovhura mbudzi uku kuti tine nguruve dzedu dzaifidwa ikoko kwasitakura mashamba aya nemazekera pane mamwe ainzi machiko pane mamwe mazipundo ataekera aita semoa so mazipundo aanopaekera nguruve nekuti kwedu unosina mari yacho yekuti unotenga chikafu chacho kunyatsa kufidha nguruve cheche saka kusvika patitori izvozvi nanhasi nguruve idzo dzinongochengewa asi ndedzechibhoi dzedza zokuti munorima mashamba marima mashamba nemanhanga ndo zvamunopa
zvamunopa zvamunopa nguruve gore rose nanhasi 10 years down the line, nekuti hatina hedu mari yacho yokuti tizoita senguruve dzechirungu, nyange tine shungu dzekuita maprojekti akadero, asi mari ndo panenge pasina. Saka wozwa kuti uchibva ikoko uyu mukomana webasa wangoipo unenge une matema ake nemvura nezvigubhu zvake mukusenga nemusoro, handitika mukusenga nemusoro. Ini dambudziko rangu raizoitika manje, handizi kuti tanine dambudziko rehuri rakati kudini, taisenga zvima 25 liters zviya kazhinji kachoni vhiki raipera musoro wangu wotema kuti asendi kutemwa nemasano nezvima 25 liters. Saka gava kunenge wasenga 25 liters zvikanenge ka6 pazuva, handitika makuseni wamanya kunoteka mvura woteka mvura kubva kutsime ikweyo. Apa patichiri pamvura ipapopo manje ka zvaiti izvo zvikutakwa ndikuteka mvura isusu yekwedu kumapurazi isusu hatitozivi kuti nekuda kwei. January, February, March, April, May, June, July, August mvura inenge irimo matsime ese. Purazi roga roga rine tsime, handizivi vari kumapurazi, asi handitozivi kuti sei purazi roga roga rinotori netsime riri mubani, ende anenge akaita kuteedzera kudai kazhinji kacho anowanzoita mapani matsime iwayo. Saka ndokwamunonochera mvura nemigomo yenyu, handitika mapani muya hautomboryi ndichanzi ndikamwa mvura yemutsime chatakorera kana chata chirwere. Ndoitori mvura itori ikoko haitomboitwi zvokutidzwa unongunochera nemugomo wako weindi. Ende zvakaita kumamishaka hakuna zvokufungira kuti ningi uchaenda kunondipoizenaka kuti izvozvo zvandina kuenda kunoita sei tsime roda harina kuvharwa, haavharwi matsime ikoko. Saka zvoro nyange zvinenge zvangosvambiraimo zvinongoshambira, asi hakuna unofa nemvura yemutsime, ndo mvura yacho iri ikoko. Handiti toita sei paya, ndo rupenyu hwedu hwatirarama, ende inotongonaka yakadiro mvura yacho iyoyo. Ina nditombozviro ndo life yacho ikoko yekumamisha. Mvura yematsime inenge itori health like that, inotosimbisa, inotokudza vanhu kuti tachembere mvura iyoyo. Asi dambudziko manje rinoitika matsime ose anotanga kupwa mvura, kupwa ndokupera kakuya, anotanga kupwa mvura towards muna November uchitanga matsime ose anopera mvura ese kuti hwa anongopererana matsime aya apererana. Nyange ndakunozamukula mugodhi yechinenge isina kana mvura, handitozivi nekuda kwei kuti matsime wacho zvongopera nguva iyoyo. Asi manje chinzwai manje pane kangu kanyaya kari fani, handitati matsime ose mumapurazi ese, havasi kutaura purazi redu rega, tikutaura mapurazi kana kuti lese more than 10 or 12 mapurazi, handitika ose anopera mvura. Pane hwani manje kamukapaniso isusu nezita ratinokupa, handikwanisa kutaura zita rako pamwe, hama yemunhu iye inogona kukateerera nditika, but pane zita ratinotokupa kukanzvimbo kako kuti kunonzi kwavanhingi but hakugari munhu. Saka kanhingirini kako kanongori like panongori nezuruware, handimoona zvakaita madziro anga zuruware. Pazasi pacho apa panongori nekanhu katikitiki kadoko kanhu kakando kanofidha mapurazi more than 15 panguva inooma mapurazi ose mvura, asi kanhu kakaperi mvura. Ndikati chinhu ichi sei chisingaperi mvura? Ava vanhu vari kubva nengoro panapa nemarepeti avo nemazidhiramari, asi tiri kutoenda futi nezvigubhu zvedu mabhara 66, tiri kuenda muchinhu ichocho chitokotoko. Hapatombori asi hapaiswi zvezvo zvokunzi unoda kunoita perfume indokukudzai zvinotaurwa nevekwedu nezvandakaona, asi ina handizivi kuti shuwa here pane njuzi yekati hapana, asi ndozvinotaurwa nevakuru veikoko. Ndanzi kune njuzi iriko ikokoko inoita sei kuti muri mumapani ende dzimwe nguva vanzi vanoita zvezvokutoti time iyoyo yekuenda kunoti maekera matsime opera mvura, vakuru vaya kwanzi ndo vanoenda ikoko, vaenda ikokoko vanoita zvavanonoita. Isusu vatiri vadoko hakubvumidzwi, saka handingataura zvinhu zvasingazivi hanazviona, asi ndaita zvokutorwa kuti hanzi mapurazi ose lese 20 mapurazi, handika vese mapurazi andotaura hasi mafamu manyowani maresettlement, ndotaura ekare kare aye. Vanhu vese vanoenda kupi, vakuru vanoenda ikokoko kuchitsime ichocho kutobika doro, hanzi rezviyo rogara risina kana chinhu mabarwe kana chii, hanzi vaenda ikoko vonoita zvinoitwa ikoko. Ini ndozvandati handingazivi kuti ishuwa yekati shuwa, ende handizivi kuti vanoita chii vari ipapo, asi hanzi gore roga roga vanoita sekutoti vanoenda kunoita sei, kunoita zvokutori tenda iyoyo yekera njuzu yacho kuti tinokutendai nemvura yamunozotipa tichifidwa iyoyo mapurazi ose aya. Kwemwedzi miviri change ichitevera tisina mvura, handiti hachipwi chinhu ichocho. Kana ndatenda hachipwi, ndakambotoenda ndikanoti aiwazve ndati uneochitya hauendi futi woga, hakuendi woga manje kuchitsime ichocho hazviiti, hakuna unoona chinda woga, kunoenda vanhu vanoti 4
vanofoma nje because ari woga unenge uchiti ndikaendako ndikanosangana nayo nokuti ndozvawakanzwa kuti kune njuzu usiko ndikasangana nayo iri padzime ipapo handiti ende hakutomboitwi zvo zvokunzi munoda kuenda nekunoita nesipo hazvitendedzwi zvigubhu zvenyu mbaza zvigubhu zvenyu mochera moinda vamwe ndivo vakati hanzi takazombomukira na 3 o'clock nekuti mutsetse wangu wakakurisa vamwe vanenge vachita madoro aya saka vanhu vanotora marepeti akawandisa hanzi tikasvika ipapo tikawa ndiro dzichisukwa isati zvokuti indiro dzevanhu vemapurazi reka kuti indiro dzenjuzi iyoyo handizivi ndandangonzwawo nyaya iyoyo kuti hanzi takawa ndiro dzichisukwa tikatonzwa chimurungu choti hello nyaya ndakawa handisi kuti ishuwa here handi zvatakawa padzime ipapo handiti paruware hanzi patika chinhu chacho chinzuzi chepa chakanzwa kuti takusvika chakangoinda handi papangofamba semhepo inyaya dzandaiudzwawo nehama dzangu kuti nani ndozvakaitika tikati sikaiimba makahwa chichiti halo makarazoinda kunochera mvura here kuti makabva matiza mukadzokera mamuna zvandani nevazukuru vangu apa ndimbuya vangu vakura vaitotaura vamwewoso kwete vamudhaichaiva ndingore vamwe zvandi ndakatozoti kuna vazukuru vangu ngatimirei hanzi mhepo rikauya rikavhevhetedza hanzi mumwe musizve ndafamba ndikati imagine ndana 3 am kunochera mvura kudzimiriro nekuda kwei zvikanzi nekuti kwedu manje kunotaka kunogona kunzi sedhisemba da kuti example December vanhu vazhinji vanonge vachibva kumataundi vachienda kumamisha kune vana vavo saka zvinoitika manje kwedu vanoti kana mwana wangu uchiuya sekutoti zvondika ndikuenda kumusha nonoziva kuti chero unouya handiti chero uri kudzoka uri kuuya kuzoona mai vake saka kutozoti kune kutori nedorani doro rikutobikwa asi hazviro kuti chero ndio rumwa doro iroro vanobika vouya vachifara vari pamwe chete ndokaucha dzekupi dzekumusha kwedu saka vanongoti hanzi chamboita chikare saka vakazwa kuti mwana wako anenge ari kuuya itoziva kuti hauchoicheri mvura iyoyo panoswerera muswere wose marepeti nengoro dzedu dzakaita kutevedzana kudai ndo zvandakamukirira musiwe nekuti kwakune bira raiitwa kune rimwe purasi kati saka makazoendera munoriva nhema zvokuti makaiona njuzi imi papasina nokuti dai makaiona shuwa indirinika ndanga ndisingambudo kudai namwari kudai ndasingamiri ndaitodzoka ndisina mvura yacho ndaidzoka ndanga asingamboiti mistake iyoyo ndodzoka ndichindepi kwandoenda hanzi ndozvavakataura tikabva ipapo tikati notokuindawo namwe ndikatodzokera kana zvazonzi zvazoshatisira kwangu dai atsamwa iyo njuzi vanhu ndipo vanozoichera mvura kwamugezi asi nomari yekumwa vanochera padzime irorero then imwe yekuzoti hazvimaosheni zvimwe chii vanochera kwamugezi rwizi rwamugezi toenda pane nyaya yekuti chii nyaya yekuti chakasita kuti nditi mumwe musi so toda kuti abhuramani ndakanga ndagara nomuchakuyakuya pane zvazvaitika zvimwacho handizozvitauriri ndechida kuprotektawo chinhu dzeni but unongoziva zvemumafamilies obviously pamwe munombonetsanawo pamwe nepamenyu wozotsamwa zvokusvika ndakatsamwa mune ndikudze musiweka ini ndotsamwa wangu pano napa but musiwe ndatsamwa moona vhudzi rangu ranga rakareba kuinda mudengomu rakareba vhudzi rangu ndikatora chigero ndikaveura kusana nemusuwo ndatsamwa hamusoni ndatsamwa asingamboiti ndakariveura ndapedza kuriveura handimbozoni ndaida kufikisani handizivi ndaida kufikisani ndagera musoro iwoyo ndakaveura vhudzi rangu ranga rakakura kudai uso ndikariveura ndarivevura nehasha asi ndakangozvifikisa ndakangosana ndakashata but ndakatozita times 2 musoro wamumvota sechikomana ndakaveura kudai nechigero kudai nehasha ndakagara paipai ndikati ninika ndakutongofira kunoku handiti ndafira kunoku ndozodii okundoti mumunda everyday ndikuti hamusikana ibasa bhanu ndozvandaizviudza vandandazambirana mugwamo mumwe musi saka nditi dzimwe nguva zvandaiita mina ndikudze zvandaita triki yacho ndandinganyaona ndanyara pano zvokunyara zvezvo zvimwe zvazvapoitika ndandambobayiwa nedanda pane like danda renzungu riya nzungu handipa munotanhaura nzungu otanhaura nzungu maoko ese anoita kutsemuka kuti amamwa nekutanhaura nzungu tichijuruja ndakasvika pakujuruja majuru vedu kuti uteusayiwo kujuruja majuru nehunoko kudai ndanga ndisingazvigoni ndikazvidzidzira ari kusvika ndazvigona maridzira ndaita mhere tikanokukuzva hove chaichaya kuti kandinanaira paekera ikangopfuura pagumba ko ndairidza mhere kuti vanhu vese vaifunga kuti pane munhu wakuda kuurawa ndichidza mhere nokuti ndaikukuzva hove ndichizoona zvimwe zvandasingazivi mumigirikiri muya vanogona vanenge vaigona asi ndaidzidzira ndo zvazvatopo kaenda kunokukuzva hove tikabva ringana kunojuruja majuru maoko esa yakuita kun'en'enwa maoko esa kasara angova mafutuprint kuita semaoko matsimba ezhou
iro ruoko ukamhorosa munhu kudai unokuti newe ruoko iriro ndozvaita kava masarati kuti wiri people chiko maoko ako chiko wakaitwei ruoko rwangu ruri kunzwanzi kuti mamanga ungaita manga maoko munhu womusikana ini hausi kutombondifungirawo kuti pamwe ndikuhwaseni manga angu iwayo pamwe ndatozama kusagirisi iswesa girisi kazhinji kachoni apo woita sei wazama girisi yacho harisi kushanda uti makumbo one manga maoko one manga wakwesha wakuita 3 days uchikwesha munhu akakumhorosa wanga usingamhoroswi wangoti yes wakadai ndozvawaita ndikaenda muekereni kana mugomo musi iwoyo haina mugomo ndikatanga kuchema ini ndakaridza mhere ndiri mugomo imomo kune makombo like ichi plus negomo ka saka pane kaspoti kangu kandaifarira kuti ndikanga ndanyangadzwa zingaitika ndaenda mugomo imo ndoenda pane karuware kandovanda ndozoti kwana munhu azodarika nekunogwa une munhu iyamo ndiani unenge adarika nemuno saka nganga ari kaspoti kangu kakako ndoenda mugomo paruware pepe ndovanda ndirimo nyange ndikadamwa manje kumapurazi vakakudana kavadani zvokuti naiwe sharon vanodana zvokudedza kuti naiwe sharon mapurazi ose anoziva kuti sharon kutsvagwa ndochi ndo upenyu hwekuti upenyu hwekumapurazi ikoko unoita zvokudanidzirwa kutoti naiwe sharon zvenyu zvekusvoda zvezve hakusvodiwi kumapurazi kana ukatonzwa vari loud ka ndoitori normal life ukahwashitaura vari pasi something is wrong pane zvekutoitika mufamily imomo vakatanga kundidanidzira naniwe sharoniwe haiperi sharon iyoyo uchidanidzirwa ingata ndaviri handimbodaviri nhasi nguva yangu ndikagara mugomo imomomo hapana ana munin'ina nemabrothers chete mabrothers angu anenge achita yauya anenge achiita saka gara kuti unenge usina munhu unotaura naye hakuna munhu wekunyaya naye hakuna pamwe munhu ari kundinzwisa karekta yangu inini handiti ndori rimwe dambudziko randitingira ndakatsangana naro hakuna wandihwisisa kuti karekta yangu inini nditoriwo special karekta handiti vaitondiona pamwe vaitoti unodada kaunoda kuzvihwa handitozivi asi ndanditoriwo nepersonality yangu yakatongosiyana yakangoti akakuzhangandira but pamwe wasingaizwisisi ndainogara mugomo ndakagara mugomo muya kana ani mabwa angu ndomaronga mabwa angu kana dziri matanda angu ndomaita dzimba dzangu ndiri mugomo apa gai ndatova kuma-19 years ndiri kutoita chinhu chilife changu ndiri mugomo imomo ndichitopikicha kana ari muti ndaitonotsvaga muti wangu ndotanga kutoti nditori neimweni zibwe sora ndotozva kuti nhasi ndinosvika ndinokanda chitombaba ndichikanda zvangu zuva rega ndaitopenga kuti hwi saka manje musiyoyoka ndipane kagara ndakadai apa ndikuryisa mombe mumunda ndikati nhasi ndinonorohwa nhasi apa ndokunonzi kumbarohwa zvokurohwa zvamairohwa zviya mombe dzichinyatsoa kuti idzo mombe dziri kumhiruko kumhiri ndokure kuri kati idzi mombe dziri kumhiruko saka ininika kuti ndizobva pane pandirika kunosvika mombeko hakuna zvandichatomboita ende vanhu vese vatozoona kuti ndaryisa ndatoryisa minda mumaba gwevana ende zvaizoitika kuti ukaryisa munda mevanhu ka nyaya yanga isingaperi yaiva isingaperi vamwe vaitozoti ndiripe mabarwa angu akaryiswa chigaini ndiri mugomo ndikuda kufudza mombe nditi ganimbotsvaga pakuzorora pamwe hope dzinobva dzakubata mombe dzokunzvenga ini ndainzvengwa everyday mombe dzo dzaindinzvenga kana dzikasanzvenga dzaipasa usiku hwo hwese baba vangu vakati iwe hauchatoendi kupi zvekumombe zvatokwana hauchaendi kumombe inchadawo kuti zakusakura ndomboti ngandida kumombe vakati hakuna hauchaendi kumombe very way usiyoyo kandikachema ndikati mwari rakasa bhuramani iroro ende bhuramani iroro rainetsaka reti rikatanga kumanya so aunga usingaribati ende raimanya rakamisa muswe kuti twi richiinda ndikati jehovha inika dai manditiwo sebhuramani iri ndikachinja ini ndikaita bhuramani rikei rinoita zvarinoda rinogona kumanya richiinda kwarinoinda hakuna unomboribvunza kuti raitei ende harisungwi bhuramani irori rega risingasungi ranga rine zvandaifarira rainakidza because raiva neganda rakasvedzerera so ranga rine kaganda kankaita bhurauni kakasvedzerera kachipenyerera ranga rakandinakira bhuramani iroro mani ranga rakandinakira ende raita kunge sotoronzi rotonamatwa nevanhu madirihwa raiitwa bhuramani iro raidiwa zingamboiti raidiwa bhuramani iroro ndikati ndeti everyday ndikaenda kudanga ndeti ndorega ndaingotsvaga kuti bhuramani riri papi nhasi ndoriona richa zvarinoda mudangemo kana dzimwe mombe dzadzingaritungi raingova special vanhu vanga vasingarirovi kusoka totangira kuvanhu vanhu vanga vasingarirovi vanhu vanga vasingarisungi vanhu vanga vasingarikami mukaka raingosiyiwa rakadiro richingonzi special meat bhuramani iroro ndoenda mudanga muyamya ndinogara pamusoro pemapango emudanga ndoritarisa bhuramani irero dzimwe mombe ziri kubhizi kurwa dzimwe ziri kukamwa dzimwe ziri kurohwa
iro ranga rengozvida richizvida ripakona rikada kusvetuka danga ndiro. Ndikati nei Jehovha. Nhai Jesu. Handizivi mukundiona here, nhai pane munhu ambofona saka handizwa kuti mukundiona here, pane munhu ambondifonera zvizvi zvikakata. Muripo here? Ndiudzei kana muri kundiona kuti ndiripo, handichatozivi kuti inoitwa sei kana ikambokata. Pane munhu andifonera, alright. Pane munhu andifonera, alright. Munhu achandifonera ka ndichamufumura zvangu one day. Munhu andifonera ka ndichamufumura kudai naJehovha kudaiwo ndichamufumura munhu iyeye. One day is one day. Kana uri kundiona ka ndichakufumura zvangu. Right. Tasvika pabhuramani, handiti tasvika pakuti bhuramani pepe ndaritarisa ndikati ndoda kuita bhuramani. Ndinoti nekuti bhuramani ke hakuna kana zvarinomboitwa, saka ndofunga ndikatoitwa kana bhuramani risina zvarinoitwa iri, upenyu hwangu hungatoita nani. Izwai manje zvandaita kuti ndoda kuita bhuramani nekuda kwei. Ndaiti ndoda kuita bhuramani nekuti handimuki na 5 am ndichinda kunzi inda kumunda kunobata geja. Handidzvari mbeu ndichitevera kudai nembeu kudaiwo, so ndinenge ndiri bhuramani ndakazvivatira ndita zvandoda. Number 3, handindi kunosenga 25 liters emvura, saka ndinenge ndiri zvangu special sebhuramani, handisengi mugomo emvura. Ndikati handiti futi manga maoko aya kuita manga kuti ndinosekwa nevanhu. Nini ndofunga kukura kwangu ndaingosekwa nevanhu, ndodambudzikira dera. Vanhu vaindiseka pakusvika ndakazokotongoti identity attitude. Handika vaindisheka kushayiwa, nyanya kushayiwa ndokwandaisekerwa nevanhu. Nenhau yekuti pamwe ndandisiriwo musaladi, vamwe vari masaladi, plus character yangu ndofunga inongoita imwe chitomi chibhuya mheno, ndingoriwo zvandingori zvizvizvi. Saka ndikatoti ini ndikaita bhuramani sezvizvi zvotondiitira zvakanaka, nekuti munhu wese unodari bhuramani iri. Saka ini ndikadiwa saizvozvo upenyu hwangu unongona kunaka. Ndikati handichazoendi futi kunopuhwa ndima ini mumunda ini, saka ndikaita bhuramani zvoita zvakanaka. Asi chinhu chandisangodi kuita bhuramani chete kuzotorwa nechando, nekuti handizozivi kuti bhuramani rinorohwa nechando here kana kuti harirohwi nechando. Handika but upenyu hwebhuramani ka ndakaona sekutoti hwanga huri nani seona. Saka ndaitongoti dai ndikachinjeza ndoti ndita bhuramani iroro. Aizvida bhuramani iroro. Isusu handisandaziva kuti richiri benyu here kuti rakazofa pati rakagara bhuramani iroro. Ndoti pamwe musi manje ndati aiwa, nhasi handinoita bhuramani, ndaita shiri. Ndaita shiri. Saka ini ndikaita shiri ka ndoda mene ndikuzoitisei ndakandoda kuita shiri. Ndakandoda kuita shiri. Kuita shiri dzose ka pane imwe machesa so aifamba ari magrupu, ndikati handimadini ndodaita sei ndingrini ndikaita shiri yakaita sei jesa ka kune zvinondibhogwa zvakangu zvinoita noise zvichinda. Saka handikuita iyoyo. Ndikati ndikaita gondo hakuna kwarinosvika, rakashata futi rakandishatira. Saka ndoita chivangu. Kunzati chivangu manje chinomanya chijeti chinongoti furu chinonga zvitiyo. Saka ndikaita chivangu ka ndethingi zvinogona kundisa zvakanaka. Ndo ndaifunga ndikaita anenge hurekure hakuna kwainondisvitsa. Saka ndaida kuita fast. Kana dzaitaitikira dzakanaka dzedza madhavdhavha iyo ka dzikamboenda panzvimbo ndozandaifara, dzaifamba sengirozi dzakainda dziri kana 5 kana 6. Zvaindinakidza dzakaita kachishepi kudaiwo. Ndogara mugomo ndoti ndoda kuita seshiri idzi, nekuti dzinofamba dziri mafriends. Inana shamwari, ndozvanaita nana shamwari. Ende kaupenyu kangu kakatongokura kakadero, zvemashamwari zvinenge zvaitonetsa, nekuti pamwe ndakangokura ndiwo musikana hwani mubambidu. Saka ndikaita sedzidzi dzikaidzi ndendava neshamwari. Handika tikaita shamwari pamwe chete tikazorora, tombozorora kwatinosvika, tazorora totanga kutaurirana. Handika tataurirana tosimudzira chinda. Saka izvizvi ndondaiti ndikaenda kwaRharare ndainoona njiva dziya, ndadziona ndaitodzifarira singeti. Ndonikaenda kumusha ndonodziona tikati pakuda njiva idzi dzakatobva kwaRharare. Kuda dzakatobva kwaRharare. Saka kana dzina kubva kwaRharare ka kuda dzanzori kana kugweru kana dzakatobva kuSouth Africa. Ndaibva ndafunga manje kuti ndinzimwe hama dzangu dzinombonzi kuSouth Africa. Saka pamwe ndikaita njiva ka inongona kubhururuka ndendepi ndenda kuSouth Africa ndichingoita zvandoda, hakuna anondibvunza, ndiri njiva ndiri mudenga. Asi ndanambozozvifunga kuti pamwe kune dzimwe shiri dzisingararame mumacondition. Ndozvandakasita mumwe musi handichadi kuita shiri, handichadi kuita bhuramani, handichadi kuita shiri, ndada kuita svosve. Ndikaita
swoshe manje ndikunoita swoshe kachiri chitukutuku saka ndikaita swoshe manje ka ringe chinde hakuna mburi ukazoona ratsikwa ratsikwa asi masvosve anongozviitira chinhu chawo wakangodiro ona ndikati aiwa sika svosve harisi fast manje ndakatomborichiva ndikatoda svosve ndikambonida kuita muti pane mumwe muti wemukubvu hanoziva mukubvu hubvu dzedza pane mumwe muti wanga wari kuti nekugomo kwedu ikoko saka muti woka kubva anamboona uchibereka hubvu handina zifa rahubvu singamboiti dzitema dzedza chaiti handambodziona chibereka kana hubvu saka pamwe muti uyu hakuna unombinda pamusoro muti uyu unoita sei uchinorya hubvu saka muti uyu tongori free hakuna uchinetsa ndangoda sei kungotsvaga chinhu chisinganetswi nevanhu chisiri kushungurudzwa chisiri kuita basa ndozvandaingoda kungoita idol ndongoita stationary like that ndichifarirwa ndiita zvandoda ndisingamuki ndisingaita sei ndisingati manga ndichiita sei ndozvanoita sei zvandaita sei zvandaida kuita izvozvo but anongo akaudza asi musi webhuramani handifunde kakukanganwa ndayamgomo ndichisvimha musodzi kudata bhuramani handimbofunde kazvikanganwa musi iyoyo ndokuchibva chii tapedza kakuzokohwa dindini ndobva ndazonzi wakufanira kuenda kuharare saka kufanira kuenda kuharare zvazvamunana ndakaenda thingi muna august vanhu vapedza kukohwa tapedza kusa mabarwe tapedza kusashumba iya mabarwe mabhero tasiya tapedza kanzwa kuchinda kuharare apa ndakasviba kuti tsva bvudzi zvananga ndaita ndasviba kuti tsva ndasviba pepe ndikazvondoita sei pano ndasvika kuya haubhilichika hautombo unyango kwanza unoda kubhilicha kwacho unoiwane mari yacho yekuikira ndikasvika kuya mai mwana chekutanga chawaiti uchisvika uchiita kuharare nyange hembe dzakonge wakawachazuro wacho iyoyo itori compulsory nyange wakaziva wacha zvokudzi wacha kusasefya mandiriri handitombozwisi kuti sei uchisvika muharare hembe dzako dzinenge dzingoneka chohudzikaike nyange wange wakasamusefi saka waita zvoti ukasvika muharare usati wambotanga kumhosana nevanhu vakawanda wanda chekutanga kutora hembe dzako dzedze wadzitora hembe dzako dzedze dzese unodzisa unodzisa zvemusefi wamuharare chudzi chose chibvesve icheche ndokutanga ndobva ndatanga kugara hakuna wandiudza kuti basa rotsvagwa sei handitoziviwo cv inonyorwa sei handitozivi hakuna wandiudza handiti takangogara paya mamwe maiso handichavataurisirawo kosi vamwe vana vacho pamwe vanhu havazozvifariri asi mai she was a very good lady kwandiri zvangu vaimbogara pamba pedu saka vakazobva pamba pedu pavairojaka ndokubva vaenda vakabva pamba pedu vachienda kustendi kwavo ndozvavakaita mai vavo vazouya mumwe musi vachitotishanyira murai medu miyamiya pavakachitishanyira bvautoti kwashiranhu wakadii wakapedza form 6 mene ndichiri papo aukutaura something patakapedza form 6 handina kubuda zvakanaka ndofunga ndosaka ndakazonyanya kugara kumusha ndakabuda ne7 points ndobva ndafoira jiyo chinzwai manje instead pamwe kuti ndikwanise kuenda kucollege pamwe ndinoita kana teaching ndinoita kana divinity because ndane b kudivinity ndakatorya pamwe kuti ndakondoti pamwe ndichanotanga nzita zvekuhigh school hakunawo munhu wakandibatsira ndobva ndatanga kuti ndakutonyorera zvakare geography yandakafoira ndozvandakatanga kuzviudza apa ndasina maths paform 4 ndasina geography handiti kwete kuti zvinhu izvi ndakazvifoira zvekutofoira zvekutoti wanga usingagoni aiwa ndakazvifoira nokuti ndakasingadi kuzviverenga ndozvakatoitika ndakasingadi kutongozviverenga zvizvozvo ndakafokasa nezvandada kuverenga ndakasina futi guidance ndakangoverenga zvese zvandada kuverenga ndakazvita maBB nema A zvanga isingadiwo kuverenga ndakazvita ndakatozvifoira ndozvakaitika jiyo ndangasangambasa nazvo yaindibhohwa saka namba ndaiverenga ndakangonoverenga ndakaverenga shona nedivinity ndozvo zvandakaita ndakaita C pa A level shona ndaita B kudivinity geography handatombvira ndabata kana bhuku regeography nekuti yaitondinyangadza maths handabvira ndatombodziverenga paikira dzaitonibhowa remember ndakabhohwa mani nababa vangu svika ndanonyora maths idzodzo handambodziverenga ini handakanatombodziweka ndakangoenda mangwana acho nekuti maths vandaita E handambvira ndadzinyora namwe bacho vandatoramba kunodzinyora futi pfungwa dzekobhukeri bva ndasisa sei ndati ini ndakuda kunoita sei kunonyora form 6 nekuti shamwari dzangu 2 dzandaidza nadzo dzadzafoirawo majiyo dzafoira majiyo bva dzaita kunonyorera imba ndatondoda kutoitawo zvozvo ndozvitori correct ndokubva ndanda kunoita sei kunotanga kuita malessons echi ejiyo kupata kwandakaita ndakanga ndatora nehistory yandasina mbira ndaita ndokuita sei apa ndikutokuudzaiwo zvimwe zvinhu zvokuti dambudziko randakaona nemabereki vedu kana tiri kuzimbabwe iyezvi nenyaya yekushaya guidance kuti unenge usingazivi kuti unazere kuti kune mamwe maschools ekuti kuuniversity unogona kutoinda usina
usina kana A level unotoita nenzi bridging year waita bridging year wosita sei wotanga degree rako takatowaisa mayezi ese pamwe kwakusikuziva nekushaya futi mari ndobva ndaita sei ndobva ndanonyorera form 6 igore ratopfuura ndichiita madhamu tina matakanana akadero ndokuchibva ndaita futi vandakuda ndofunga hambo ndaita sei kwakusiyana nazvo bva ndatozogara ndanga kuti matembera ndopaakatanga manyaya ematemperaching mayabva wayabva nditi iwe inanotsvaga temperaching paGlenview high 1 pari kutsvaga vanhu inongosvika ungonyora zita rako wotopuwa nzvimbo vachiti ndo zveshopa high 1 pepe vanotosei vanonyora zita rangu vanawana temperaching yangu vatotanga kuti tanzi ticha asi tiri papo kuti ticha ndasina hembeka ndana nechibhodi top changu chiya chandandakatenga ndiri kumukaka wangu uya ndizvo ndaipfeka nesiketi yangu ndikatanga zvokusekwa ndipo patemperaching ndaitosekwazve akusekwa ndatatojaira kusekwa kuya une hembe yake inofamba ichibhururuka tichodzisa vana vaya apa futi pane nyaya dzakawanda dzakasiyasiya pane dzimwe dzekuti pamwe ndikazida kutanga kuzitaura ka zvogona kuti ndakuda kushora vanhu vekwedu but hazvisizvo but ndada kutora point yekuti muri kuhigh school kune vamwe vanhu vokuti dzimwe nguva unenge usina masanitary pads aya tachokwadi ende manje zvinoitika nekuti maclassmates anenge asingazozvihwisi kuti situation yako iwe yakamira sei panyaya yemasanitary pads ninika pane kasituation kakatombondita go through like that not kuti vabereki vangu vaiti handidi kutengera ayo but panguva iyoyo yange zvazvokuti ndanga ndipapa storina mari yachoni mari yange ingoripinde kuti munhu kwaseenda kuchikoro saka kana pakaderoka wochizonotsvaga unoshandisa kuti toshandisa zvimachira heka kuti isituations dzandakatotawo go through idzodzo vanhu vakaseka vakatoseka kwawanda but ndo zvanga zviripo handiti saka niyo yangoda ngopoinda out kuti kana handizivi pamwe ndikazindokuzwe mukatsvaga wanhu vanotamburawo zvakadero pamwe ndichazobatsirawo nemasanitary pads nokuti ndoziva kuti humiliation yacho yange isingaiti kana usina zvekushandisa like that handiti ende vamwe havazvihwisisi zvozvo situation yako yakaita sei handiti nekuti unenge paboarding apa vanhu vanotokuseka nekuda kwaizvozvo tochinda panyaya yachi yangu yekuzoti ndasita temperaching panzwa kuda nzvimbo dzekuenda kucollege pabelvedere baba vangu manje vangu vati ndoda kuti uende kuuniversity inoda kutora word iroro kuenda kuuniversity handikuenda kutemperate handidi kuenda kucollege teaching pabelvedere asi nzvimbo dzasinganesi mazuva yawo waingoenda hanzi ungononyora zita rako kutoita kosi yako ndozvaita vanhu saka manje zvakazoitika zvokuti ndaramba manje vatango temperaching year yakazvika pakutanga kunetsa izvi zvanga zvakanaka kandiona kamari kangu temperaching year yatanga kutanga kunetsa yatanga kunetsa pepe ndomazuva yakazombopinda zvema10 trillion what handiti ndobva mari yaita kungoshandira mari isingabudi ndobva ndazotanga kuti ndichira machitsvaga temperaching year yatanga kuramba kubuda chinzwai manje madhirama akasangoitika ndokuti ndakazopinda mutauni ngomusikanzi nemunotsvaga nzvimbo temperaching yemutauni pane chimwe paitsvagwa so kunonzi kudaniko kudhuze nekuna fourth uko pane kanhu kanoenda kunotsvagwa ngirini papapapo pane kamakotsi panotsvagwa futi zvakawanda kunonzi pachikoserapo kudhuze nekunonzi compensation house kwekuya pane kanhu kangori kaarea kokuna 4th street kuyakuya pane panhu panotsvagwa matemperati paitsvagwa mazuva but ndonga zvakazovharwa kwakutokumwe bvatainda pepe veduwe taigara kugara kubva makuseni kusvika na5 taitangwa vanhu vakumukira kundanda mashift handiti chindapo takawanda vamwe vachiwana vanozivana nevanhu vachiwana inhau yemabasa inhau yekuzivana handingodi kurevera nhema ini ndo disadvantage yandakaita wanzwa kuti munhu wandakadza naye wakutoshanda basa rakati wakutoshanda muofisi wakutoshanda kwakati wakana nzvimbo kuuniversity indendawo kunotsvaga veve munhu une 6 points une 5 points wakaona nzvimbo paMSU wakadini wakaita zvaakaita kuti wadi apinde panzvimbo pepe ini waone 7 dzangu dzidzo ndoshayiwa ndozvaitika kuona usina vanoziva yafa kwako saka ini nhau yaitika yokuti kumba kwedu isusu hakuna kana anga ariko pamwe anga ane maconnection kusvikana nhasi hakuna une connection iriko handiti saka kutongozviitira zvinhu zvako kuti zviite kana zvaramba ikoko kana zvaita saka pepe wotsvaga vedu vetakamugara muikira mutauni meme tichitsvaga ndichida kusvika ndazoti ini give up ndakagive up mine ndikudze zvandakazoita manje saka pane vamwe baso vaikutongondigwirawo tsitsinyo chinditi saka ukazoiwana vanga vasingarecruiti vanhu pane department rairecruita vanhu vetemperature ivo vaivawo department ravo saka yagara vachindiona vobva vazoya pandiri mwe musasvikanzi unogarepi nhaye musikana iwe ndikati ndogara kuGlenview voti neni ndogara kuGlenview unogara nechepapa vanotanga kuti watsanangurira pepe svikanzi allright unoenda kuchechi kupi ndavaudza ebva watoti vanopinda STM ati ndoenda kupi kuRoma ndokunoenda vanhu vese kumba kwedu asi ndinongoenda chero kwamuka musi uyo kwandendada ndo asi kumba kwedu inzvika ndafa ndaita sei ndovigwa nemaroma asi ndoenda chero vati allright
ndobva watonditi chisiya nhamba dzako kana pakanzi pabuda vhakanzi ndichamiramirawo kuti ukwanisa kuwana unondogara chikuona uri pano everyday hazvizonakidzi kuti mwana wemusikana unese unomukira everyday kuti kuzotsvaga temperature like this. Siya nhamba uchirega kuramba uchiuya mutown mari yako ichapera uchingoramba uchiuya mutown muno utsvaga iroro temperature nekuti nzvimbo izvi zvadzinoita dzemachi dzekera dzetemperature hadziuyi everyday zvinofunga vanhu dzinouyawo kana panzi toti panonzi uyu arwara uyu watamikira waenda pamaternity leave wadini ndomawiro nitanzvimbo but vanhu vangu vasingazivi ndati alright vandatizogra kumba ndakagara almost a month no phone call nothing mwamusiyo nditana nemwe zvanzi yangu ngati ni shamwa ika anchazondoita sei but shamwa kana zvanetsaka inotsvaga basa remumba apa ndisaka ndomboenda kujoni ndasisezva ndinotsvaga basa remumba rehouse girl ndati ndotsvaga basa remumba ikati ndorigone here vatonditi udaita zvokusaladi itoenda unotsvaga basa remumba nekuti ukaona pamwe mari iyoyoka ichakuita sei ichazokwanisa kuti pamwe kuisa kucollege iyo hazvanzi yangu yandoreveke waitoita zvokutengesa zvezvezvo mazuva zveuvhendavhenda zvakanga zviriko apa waigona ka vanhu pambedizvekuti akanova vamwe vacho makumulaudi ekutoti first class degree ndorandotorawo zonzi wawina mubayiro wekumulaudi but nawe yenge ingoti nekuti ukada unotsvaga basa racho hakuna unoziva anokupa malingi kana kuti chiukaaplya pacho nopamwe hazvitoiti ndonyaya dzacho dziri pedzodzo saka zvanzi yangu apapa hakuna kana munhu anga ambotanga kutomboenda kana university isina kana kumbotarisira kuti tichakwanisawo kuenda kuuniversity here handiti ukuwenini vabereki vangu havasi kutozivawo kuti munhu aende kuuniversity kuzinda kumberi unoenda sei havazivi handiti ndobva anditi ndokupa mari yekombi ndakupa mari yekombi iye waisara achitengesawo pazuva pamberi mashops wakapasawo form 6 yake waigona waita macommercials asi kuti tiinde kumberi hakusisina manje zvaguma vabangugumawo papa havachakwanisi kuinda vamwe vasara kumashuroko andobva ndati right ndokutanga kumboenda handizendaizo mozandaifamba kubva mutown ka ndaenda kuuzet kuye neshoka ndinotenderera kuna miro ndokuavondeo ndokumount pleasant kwa ndokumaubrain nzvimbo dzandizini mazana ndouri vanhema nditaura zvinhu zvasingazivi handizivi kuti kune uzet kune mount pleasant kwa kumaubrain handizivi asi ndaifamba kwese kune shoka mwe musi ndombobva ndenda nekune shoka ndichitsvaga dzimwe dambudziko manje riri kuti uchienda unotsvaga mabasa kuya une usingazivika kuti mayadhi maziyadhenda kwasiyana nekugetoka kuti unoona vanhu vachifamba mustriti vachitofamba kuya kwakanyarira kuti munhu ari mugedhi make kuti uinde pepe unofanira kunobaya chiintercom indaizorya wegunodonobaya chiintercom kweko mazembe kanenge akatiteratera achikuhukura aripo ndofamba dzingwa ndosha kuti ndikuindepi ndikwandikuindako ndikazombobisirwa nemota nevamwe oso vamene vainenge vaita zvekriketi here vakatotanga nditongozwa kuti zita ravo vainzani vakati iwe uri kuindepi ndikati apa manje ndandatoo depressed manje ndangofamba kunge munhu arikungofamba akutopenga apa gaya kumadheodheoka hakuna unoona achifamba mustriti sese ini ndakaikira ndakandikirikina ndakabata masaga angu emapapabhegi ndakakuza ndikuda kureva nemamasivi angu aifamba ari mupabhegi nechipabhegi changu nechimwe changa chakaita chemapegs chinga chiri chibheke chemapegs hanzi chibheke chemapegs chechiya seurudo unozwamberi kwangu kuti ndapuwa chakati kwataenda chibhekechi ndakafara singamboiti ndikati ndipuwa chibheke ndavigirwa chibheke changu ndakasina pesi ndokutora chibheke asi chibheke changa chiri mapegs asi ndo chandaikwanisa kufamba nacho panguvayo ndo chandakatofambawo nacho chibheke changu chava nemaruva ndichikangango changa chine maruva angari epingi ndikanzi shaka chaunoda ndikati ndoda zvese zviri zviviri asi ndaifarira chimwe changa chine madodzi epingi neikirabha ndechamapegi ichi chimwe chacho chachiri chegreen nezvimaruvaruva ndaizvifarira zingamboiti ndoma ndaizoisawo makoini angu imomo dhora rekuinda dhora rekudzoka ndaizongofambawo neshoka bva mutown kuinda kwese kumwe kwachona asingambokuzivi maembasi ese ndakamanzonza aya maembasi vasikana ndichitsvaga basa remba ndisingazivi ndaingosvika ndobaya zvesini kutsvagawo basa iembasi ndikazomboenda kuembasi yechekoslovakia inonzi Czechoslovakia ndikaenda ipapo ndikati ndikutsvagawo basa otsvaga basa aiko isu hatiwani mabasa hatitsvagi mabasa through vanhu vanenge vachifamba kudaiwo so zvatinoita tinotopuhwa vanhu vanoshanda panapa vanotopuhwa nehurumende saka isu hatisi tinotsvaga akatobuda munheye ndikanatsvaga basa rahosgirl paembasi ndikaenda kune imwe
mani kuzevane kaenda kune zvimwe zvimaembassy zvisingasviki vanhu yekubritain waitoona kuti uku hausviki uku kuri kukazarazara yekusouth africa ndikufamba netsoka kwese kwekwa ndichidzoka ndichiti ngaimbopfuurana pasezvo ndambodarika nekumagrosa kumashops uku kumagrosa kuya kuya manje ndarika nezvokuti waizoona kuri kukazara varungu ndaitya manje chirungu chacho ndasingachigoni kana hai kana hello ndaitorya ndikati handitombodi handidi ndinotaura nawo kuti kudi ndinotaura nawo kuti dii handiti ndikati aiwa inizvo ndochiita panapa ukuku iri asidi pamene gandidarike napo unocho vanhu vangu vachimwa kakofi pakadai kakapu kawo kukuku handitozivi kuti ndokuavondewo ndokumount pleasant tashona handitozivi ikokoko kuti tine kumaembassy vachimwa zvikapu zvavo takaona mumwe mukadzi anga asviba kuti tsva handizivi kuti mukadzi akati mukomana anga muchi munhu wanga akasviba iyeye waingoona mazino adai ndo waingoona ane murungu wake handitozivi kuti wanga wari chii wangari mukadzi nemurume wekwati zvazviri but zvaitoratidza kuti zvazvo 20 and picture yayo handimbofi ndakaikangamwa ndikati mufunga kuti asi mukadzi uri kurwara maitikira azvaitikerewayo handitozivi ndakamira maindikudze chacho ndakaenda ndikanomira kumbiri kwerodhi ndikada kumbonyasa kuoneni kuti vanhu vava saka chii kungoitika varungu vega vega nevamwe vanhu nemuteme iyoyo vakangogara payari yega chii kuitika apa nechibheke changu chimapegisi nemasivha ari mupabheki murume amira zvikanzi uri kuindepi ndikati ndikutsvaga basa zvikanzi basa rei ndikati chero remumba chero rekunonga marara chero rechii ndora ndikutsvaga zvikanzi aiwa ona kaiwoka uri munhu wechisikana handitika saka zvauri kuita zvokuti unofamba utsvaga basa uchazoguma waita sei wangotorwa nevamwe vanhu vanoda kushandisa vakutora kushandisa ka iwa kunokuwa nomhan'ara ona ndatokuona hangu kuti mafambiro ari kuita ndambokuona ndapfuura kudai ndikadzoka kwandibva ndaichinda kanoti no zvina zvakumirira zvakanaka mira ndikuita sei ndikuudze kuti unoenda kupi chinzwa idambudziko rakaitika wakandidirecta kuti ndaunoita sei indapa avond meni nokuti avonde kwamount pleasant iyoyo yacho kanzi indaikoko pana mai vanobika sadza mai vanoita zvokubika vakutengesa sadza vachibika sadza vanhu vakawanda vanoenda kunotenga ipapo saka mushuwa kuti iwewo semunhu wetsikana anogona kubika sadza saka ukaenda ipapo vangona kukubatsira kuti vaiti vanotsvaga munhu tikati vachitambisa mari kanzi munogona kunotaurirana chii kana mukwasaenda neni ipapo kanzi handikwasikuenda neyo nokuti pari kwandiri kutoenda handisi kuenda kupi siko handisi kuenda kupi handisi kuenda hakusiko kwandiri kuenda ndikutoenda kudirection yekuti kunokona mota yangu ichiendapo saka iwe ufamba kuramba uchidzika kudai chinzwa manje ndakatanga kufamba ndichidzika nezvira iyoyo asi chishopu chakarekwa nemunhu nanha uchiona ndikatsika chiri papi panobikwa sadza namai ava handipaoni handiti ndikapatsvaga indi pandakazoona varungu ogogo ndikati pamwe munhu wandirevera nemai pamwe dzadziri nyaya yekuti ndikarya kuti ndinobvunzwa nonzi mai ningi wacho ndikati nondiudzera kuti vanhu vese vari kunoku vese vagozova mukadzi yeoga muno mumadheudheu iwaya kuti vanobika sadza mashopusa indikutasa kudai ndikati hapana munhu wandakambofunga kuti ungabika sadza ini pamashopusa akadai ndobva ndazorega kuwana basa riya remunhu uya mangwana acho futi ndafumazve chinzwa yemwe musi manje ndanyara zikamboiti ndanyara apa pachikafu changu chandaifarira ngerichi iyo kasiketi ndeyanga ye50 cents ya nemapai ndo ndaifarira meat pie pork pie yekukoukomo maiwi pork pie yekukoukomo nyangwe nhasi chaiye zvikanzi pork pie yekukoukomo indinogona kudhinda kana teni ndichirya mapork pie ekukokomo anondinakira zikamboita ndikuti vanhu maandomanda zikamboiti nemakasiketi ndofarira kasiketi nesoo pane tebika orange soda handozvifarira zikamboiti ndozvifarira zvinhu zvangu ndo mafavorite food yekuzimbabwe kasiketi yangu nepork pie indikati ndigochengeta chimari changu ndozonotenga izvozvo ndadii ndaikira ndaona munhu aiva nechingoro chake ndatenga ndaisa muchibheke changu chachi nacho apa ndakandanyara apa unenge wachiziva kuti kumayadhi akuitwa zvinhu zvina basa resu hatati zvichajara kuita sei kuita grandview ndasvika pepa ndikati kana ndikanditsvage pakanaka pekugara uku ukatasa divi unoona gadhi aripo ukatasa ukuona gadhi aripo kwese kwandikutasa kunenge une magadhi ndikati nambasa azvo ndangogara ndakagara pamwe pampai kakari kaisolated pakanaka zinaiti papopo ndakangoti ndo pakanaka paloni yegreen iyoyo ndokubva ndagara ndaifamba nechimwe chipepa changu chokuti ndikanyara ndokuwadzira chinewspaper changu ndogara chero pane ndakagara nyangwe papa mashops ndogara izviti ndozosimudzira kuti ndibveko kwandendiri ndodzokera mutaundi apa handitombozivi nzvimbo idzodzo dzainzi chii mastadzo ndaingofamba nchinda ndozongotanga kubvunza musi takarashika kuti usaka kuti vanhu ndokupinda apa ndamira papa ndafamba handichazivi kuti kutano kwacho ndokupindidzokeri handiti
tagara pepe ndatanga kurya hangu pokupa yangu iyaya nechikasiketi changu. Imwe mota aitoita senge muzhinji umunye ndobva amira akatorora ngirini yake kudai. Akatozoti unopengere ungagara kuno kumadheodheo kudai paloni pemunhu kuone manje ini ndakasabasa nazvo ndakangopagara ini ndikakanda ndapedza kuzorora ndosimukira ndichinda ndakagara ndakatombovata paloni papo ndakatombovata ndikandovata ini tanyara zingamboiti apa ndizondiripe kuti ndizoti street ipa ndinobuda kana mwa street acho habudi ndizoti ndikapinda apa ndinobuda handigoni kubuda kana ndombovata ndipo paloni ino yakanaka kudai handitika ndavata ndatombovata paya ndokuzomuka ndakamuka vandakasimudzira pepe ndikazodenda kune mamwe mafulatsa ndombozoti ndekupi mafulatsa ayo kuita kunge senzvimbo yakawanda vanhu asi vanoita masalad handitika asi iri congested. Kozoita manje kumwe ndasingambofunga kuti muZimbabwe kune mafulatsa aya anenge akanaka zisingaiti angori nesame color inoita kunge cream. Ndakakusvikewo vari kuti ndimupinde imomomo manje zvazingaiti kuti ndinomupinda nje ndotsvagawo basa ndaiona ipo kwaibuda varungu vakawanda asi nanhasi handizivi kuti kunonzi kuchiisara kukuru ikoko. Ndakakusvika ndikati aiwo atingi kunoka kwatongoku varungu voga ndengona mota dzavarungu dzoiti kuti fu mota dzavo idzodzo. Tikati varungu handingambofunga kuti vakada kuti munhu anovashandire mundima ndichiti ndaiti mirai kana kuti wait ndozvandaita dzaibva kana vanga vakavhara mawindo vaimarola kudai so indasingazvihwisi kuti saka vari kurola mawindo ndinoda kutsvaga basa nekuda kwenyu ndinoda kutotaura navo kuti ndivodzo ndikutsvagawo basa handiti iwe vaibva vavhara mawindo ipa chinzvimbo icho chakambanaka ndiri kureva nemene chakanakisa nzvimbo ichocho zvokuti izvozvi zvindingamonzi ndaiko ndambotombo kusvika mumbopinda umboti ndingokulavira kuisa gombo rangu kuti step in step out ndozvandinoda kuita. Kakanaka kanzvimbo kako tikati muZimbabwe ino jira hura chiranga cream uku kuningirikini dzimba dzacho ungoita mafulatsa aya sekujobheka aya zvanga zvakanakisa asi kutesa kutoti kunongodhura kunogara varungu zingamboiti usingambooni vachitema kona ndikatoona kune vanhu vakabudiswa zvinhu pazhe vaya vanenge vakaevhictwa ndikati kune vanhu vakaevhictwa kumadheodheo kuno ndakaonerera vanhu vakagara mustreet zvinhu mibhedha nechii zvakazara mustreet vabudisirwa zii pane kutsvaga basa ndototsvaga nyaya dzevanhu kuti saka uyuyu undiudza here kuti wakabudiswa muzidheodheo akagara pashe zvinhu zvake izvozvo kwakutoita chidzimba chake ipapo aripo hanimbozvikangangu vedu zvinhu zvake zvazviri mustreet ndakaona about 2 people like that tikati ko chii chaitika wadzingwa wadini chii chaitika ndikambofunga kuti ini manje stori dzandandakurileta nedzimwe stori dzandakambohwa dzekunzi kune vanhu vakadi ndichazoita story time yenyaya iyoyo imwe musi kanimbopedza yangu nemastori akawanda evamwe vanhu vandaiudzwawo hangu ndikati izvi zvinyowani izvi kuona vanhu vakaevhictwa mumadheodheo kubuda pashe kunogara mustreet mota dzichitofura dzimwe dzichotika zvinhu dzichitotsika hembe dzavo hakuna emira ndikachangofunga kuti sikemi vanhu ava vanondiudza here kuti havakwanisi kubatsira munhu nezvinhu zviri pashe zvakaiswa pashe havakwanisi kumubvunza kuti ko chii chaitika apo pandino mwana wokutofambapo saka chii ndakazvifunga ini kati vanhu vane utsinye vanhu vane mari dzavo ini ndazvanga ndakatanga kufunga kuti vanhu vane mari dzavo vane utsinye sei vari kutsika zvinhu zvemunhu uri kutotadza kuti zvinhu zvakamuomera vari kuzvitsikirei ndakati vanhu vane mari dzavo vane utsinye zingamboita vane makufa vane mazivhuzhi mazibango emota memwana apa panaimboda kundisengawo kuti ndidzokere mutauni nditimisa kuti newe mwana iwe tingakusengawo tinokusiya mutauni hakuna ida kundibatsira kana mumwe hakuna taitsikidura neshoka vedu kutemura pasi neshoka ndichibva ikoko ndoti kana ndarashika ndoita kana kuti ndaitaimira zvandaizoita ndaitaimira kuti unenge klasi yangu masalad anoryisa ndaizoti aiwazve ikandinde kana pane zvingoro kana kasana zvingoro ndino magadhi kasana magadhi ndikuti asawo vamwe vanoita kungewo mbemwe vari kushandawo kunoku ivava tonovabvunza kuti saka njira yekudzokera kuti vanhu iri kupi nokuti ndasina mari yacho yekuti ase yekutora kombi nokuti ndikati zvatonana kuti nditore kombi iyoyo nchibva koko kumadheko kwandandaenda kunotsvaga basa neshoka ndozotora hangu kombi kudzokera kumba kwedu kumageto Greenview ndikainamediwe ndikadzokera ndikaona kuti kana ndokuchibva zveonezvo zvekunzi ukanzwa munhu anodedzera paredhiyo 2 ndaenda kutoteerera chirongwa zvonzi tikutsvagawo nhingi tikutsvagawo munhu anoda basa ndakafona ndikati ndiri kutsvagawo ndahwa kuti munoda kuti munhu webasa saka ndiri kutsvagawo basa
ndobva ndanzi aiwa ini kutsvaga asi kutsvagira munhu yaita zvichi madzibaba vaiva nebhasikoro zvikanzi pinda mutown. Wapinda mutown ndosanganawo kana kuti panzi pachiko apa panzi pachiko pazita rapo paflyover mani pamupedza nhamo. Handiti tasvika pamupedza nhamo wozoenda neni kupi kwaidiwa munhu uya. Ndikati alright zvachonaka maindio baba vekutemporary teaching havasati vandipakoka, havasati vandiudza kuti basa riri kana kuti hakuna. Ndikati zvanaka ndaona basa basa ndangu ndiani pamari dzose idzodzo. Ndobva ndaenda kupi apa hasha dzangu idoko kwandiri asi waitengesa chipa mari yekuti ndizotsvaga basa. Handiti ndobva ndasvika pamupedza nhamo zvanzi chikwira kombi inosvika pane nekuti I remember takazofamba kubva kwatakabva neshoka kwanga kuri kure kunhu ikokoko nababa vavo vaiva nebhasikoro ravo vachiziti madzibaba. Tikati saka pati kumboindepi zvikanzi ndokwandi kutoenda kumba kwacho nekuti vakati unofanira kuuya nemunhu wacho ndimuone. Tikati saka vanhu vati vanoenda nezvei ini kuno kwandikuzivi. Ndasikambozivi kuti kune sunning deal 7 minimum 3 4 5 ikokoko kune dzimwe dzimbo dzakatonaka dzitoriko kusunning deal. Takafamba neshoka ndapota ndati iwo baba raisesedza bhasikoro ravo indiripi ichifamba neshoka. Ndikati ndanyara ini veduwe kunhu kwacho kwatisngasvike kwakaita sei zvikanzi takutosvika vengu takutosvika. Ndikatanga kungati imi madzibaba ava kuda ndoda kutonochekereswa ini. Handiti ndotonochekereswa apa ndaiudza shanzi yangu ndinda kuenda kukati papo. Ndikati kana singaiti hedu ndodzokera hangu kumba nekuti tanzwa nekufamba panapa kunhu kwacho kwatisngasvike tapfuura dzimba dzose idzi. Ndikapanzi kuchechi vanoita zvechechi mapasta. Pandakaona imwe zichechi ndikafunga kuti tipinda pachechi ndipo vanenge vachigara mapasta yacho ivavo vandandawandirwa basa. Zvikanzi hakusiriko. Takafamba bedwe ndakafamba ndinambudukuru venama tikasvika paipai tasvika mba pavo paipai pakanaka kusaningito kwakanaka. Tikasvika patiwa negedhi ravo nedzimwe dzimba dzoita kunge mazikuti mazihombe so dzingori munhu 1 vanhu vanga vakaita mayellow bone vakatsvuka kuti piriviri. Saka pandakasvika paipai manje zvikanzi navo ndiwo musikana wacho webasa ari kuuya apa manje maindi havasi mazimbabweans ndevekucongo. Handiti DRC yeyo. Handika vati alright ndafara ndakuona watondibvunza iwewe une makore mangani ndikati vaudza zvikanzi une kuchikoro chakasvika vandavati ini kwasandanzi yangu nge nditi iwewe unogona kutsvaga basa watsvaga basa asi make sure unoudza vanhu vakuona kuti sei pamwe unenge waona basa kuti iwewe une shuviro dzekuita sei dzekuzindawo kuchikoro. Handiti ndo target yange iri yemumba medu kuita sei kuenda kuchikoro uku ndokwanguri kuri target. Bva ndatovaudza ndikati ini ndoda kushanda mumba asi ininiwo maweekend ndoda kuzoita maweekend classes ndichindaona parange house ndondangonzwa range house inooffer maweekend classes kana ndoda kuzoenda kana parange house ndichita sei ndichizibhadhara school fees nemari yangu yandichishanda mumba mebasa. Vakati hazvina kana basa nekuti isusu Monday to Friday tiri very busy asi Saturday nesunday dzimwe nguva ndokwanisa kuinda nekuti tine ndikusvondo sikadaida munhu anoita sei anenge achitamba nevana vangu. Kati no problem. Zvikanzi pachikafu satidyi chikafu chemuno munyika tine chikafu chedu chasvinobika asi ivo unenge uchibika chikafu chako wega. Kati sikangwa neimwe bradha yemurume wangu aripo sikangwa nevana 2 veyelo vane havasi vatsvuka sangwa veyelo nemurume wavo neimwe bradha yange yakanaka yange yakanakisa bradha yoyoyo ndiitarise kudai. Zvikanzi navo nigirikini hembe ndiwo unowacha kuri vaini unowacha dzebva dzemurume wangu dzangu dzevana asi dzimwe nguva brother in-law wangu uyu unowachawo hembe dzakasi dzimwe nguva ari busy anokupa hembe ini kuti ndiwacha. Saka meaning kuti ndaiti mumba umo maiva ne5 rooms. Handiti 5 rooms chikafu chavo chinenge chichinhuhwa chirimo mo chavanobika chiya kunonzi ndinowacha hembe dzevanhu kunoti mwana uyu baba ava namai ava kusvondo kwavo unofanira kuinda kunotamba nemwana muchechi. Unofanira zvakazova kuti zvekoleji yangu iya hazvichashandi zvandaida nekuti program yangu akundiudza kaita kuti tigona tichima mameeting chiita sei inini manje ndoda kubataura tokwada kuti vanhu ndanangozviona ndichiti pamwe ndikaenda kuchechi kwana vaka ndogona kutozogona kana kuchinja ndikachinja ndikatanga kuonekera ndogona kutozoona mukomana muchechi ndakutombuka boyfriend ndikati inini ndogona kuenda sei kunoona boyfriend muchechi umu zvogona ndondiitira zvakanaka. Saka ndikaona boyfriend nditoona mukomana wangu unondiroora muchechi mawe imomo ndakutotageta kuti muchechi umu ndiri made asi niwo ndofanira kutowana mukomana muchechi imomo.
ini zvauti hazvazozviwa ndakutofunga next step ndeipi hacho yandofanira kutoita panapa yandofanira kutoona kuti vanhu vehiloka hilo pandakati udherasi kune hondo handikuti kurorwa nemunhu unogara kuti asi kurorwa nepamwe vanonga vane vanhu vemari pfungwa dzangu dzakatodhanga nyika iyi bandati no sekaindese bandati ameno bandaudza hanzvadzi yangu kuti bhanzi zangu dzayafara batuti aingoinda zvanga basa but zvazvaitika zvanambota kumafamily kunenge kuita zvakasiyana-siyana panguva iyoka I was really depressed ndanda upenyu hwangu ndandaunonga waguma hakuna zvakuita sei zvaakuindira mukati ende chimwe chinoitika nekuti kana usingashandi uri kumba zvonetsa munhu wese anoziva zvokuti kana ukatanga kuita dependent kune vabereka ndopandanga kunetsa zvinhu zvotanga kunetsa singamboiti saka ndozvaiitika panguva iyoyo saka ndanga ndatone depression ndandakugara ndichichema ndiri kuharare futi ndabva kuti ndoda kuita mombe ndauku ndakuda kuita musikana webasa kuharare ndakuti ndakuda kuita musikana webasa still ndaifunga kuti life yangu ichanaka ndamuharare pananambura yanaka zvakatondondira wese kuemployment kwacho kamasa kangambokuzivi ndekupi ndaigara ndichichema makuharare ndokwandaichema manje ndaichema zingamboiti uchishaya kana mari yekunzi utenge uchidya mavheji ayaya mozi amavheji ayaya anenge anzi eyelo ekumusika ayaya akuda kunorashwa ndoyandainobvunza kuti ari kuita marii nekuti mari yechenge isingakwani tinobvunza kuti ari kuita marii handiti uko vabereka vanenge vasina mari vanenge vasitorina panenge pasitorina panguva iyoyo tinobvunza kuti ari kuita marii ndo handainotenga mavheji eyelo ayaya anenge ane zvimadodzi ayaya ndotenga iwayo ndotomatisi une hwakutonzi kurashwa zvokutasa kuti harisi kunhuhwa here kwachi unobika rero ndororya nesadza ndokanga ari kaupenyu kangu pazuva iwayo kuti papasina ndobva ndaita sei paya ndobva ndati kuna zvanzi yangu ndawana ena ndakudza vabereki vangu kuti ndakunoshanda semusikana webasa handakuvaudza ndoshuwa handakumbovaudza nekuti pane zvaiitika ndio handakungonoita ndakanyarara nekuti ndanyara nezvikuitika panapa ndobva ndaita sei ndafonera vaya baba vekutemporary teaching ndavafonera bandavati inini zvetemporary teaching zvazoramba zvandakuita indakuenda kunoshanda basa remumba ndozvandakutonoita ndozvotsvagira mari yechikoro vati handisi muharare izvozvo takaenda kupinda nemusangano yavo yavanoita kumadepartments aeducation ndokwatatiri nguva yese saka handisi muharare saka handikwanisi kukuudza kuti izvozvo nzvimbo iri kwekadaipo vatonditi vati ndaona basa rekuti house girl ndorandakuenda vakati kuzvitese hazvitomboiti akana ndandati ndokwandakuti kanzayo usainda usatomboinda zvakunoita musikana webasa ndikati ndozviripo handikwanisi kuramba ndichigara kumba nekuti zvitori nani hangu ndotanga life yangu nekuti kuramba uchigara kumba kwakurwadza handiti kune vanombogara kumba kana usingashandi munozviwisisa bandati ndakuita sei ndokwandakutoenda vakati akana ndokumbirawo ndimirire kusvika mangwana handiti pandodzoka ndoenda kuofisi ndaenda kuofisi ndonobvunza kuti hakuna here pari kubuda nzvimbo kumwe kana kuti fonderera vamwe vanhu tivabvunza kuti hakuna kuri kubuda nzvimbo here vandati oraiti munhu yebva wandifonera vekuhouse girl kuya vandati handisi kunzwa zvakanaka ndichasiya sei chichazouya kana ndakunzwa zvakanaka then bebva vati no iwewo zvoitaka uya mutown pinda mutown izvozvi nemacertificates ako ese uya nawo izvozvi havana kundiudza kune nzvimbo vakangoti uya nawo izvozvi vandondipa zvikanzi kune chikoro chakachaka chiri kuda munhu nekuti munhu angaripo yanga kunoshanda basa remutemo saka anga atonzi chiuya mutange zvokutsina ndozvazvaitika ndofunga papo saka munhu iyeye ndochibva ari kutodiwa vakangonzi chiuyai ndozvakaitika ndobva vati iwe washiraunika nzvimbo isati yatanga kupuhwa mwana chitopinda mutauni izvozvi indinenge ndakakumirira panhingirimi pacho ndoinda newe kune vanhu vavo vanopanzvimbo ndoputa sei kurega kwandakati nda kuzondese unoshanda mubasa memukongolisi uya uyu kusanning deal varamba vachindifonera ndikati ndichati sei handichakwanisi bva ndazoudza mubereki wangu wamwe musi ndikati moziva ndaida kuita musikana webasa kusanning deal vakarwadziwa zisingamboiti handikuda kwei ndikati ndanga ndatambudzika pano ende zvine zvakuzoitika kana usingashandi kamashoko anowanda ndikati ndanga ndisikachafari nezvachitika handiti ndobva ndaenda kunoita asi temporary teaching manje dambudziko retemporary teaching unongoita uchiita sei uchishanda for like 2 months zvapera nditika saka zvakazoitika vana panoshanda pachikoro ndakanoshandawo chekwabhura ndopandakatoa kune nzvimbo yakanzi kwabhura kuya ndo unoshanda kupi
kwabhura kwangu kuya saka ndo temporary teaching yangu yandakanoita but tiri pamixed ese yematemporary teaching yakazoitika pane story time imwe futi yandichazoka kuti ndakazenge chii chakazoitika kuti ndibve kwabhura kuya ndakuenda kuchikoro saka iyi ndiyaiga ndichadzoka nayo pamwe mangwana ndichadzoka ndichipesa story time yangu ndichaona kuti ndodzoka mangwana here kana ndodzoka next Friday topesa kuti ndazoenda kutemporary teaching ndatanga temporary teaching yangu ndazobva sei kutemporary teaching ndatanga kuenda kuchikoro sei ndazowana scholarship sei ndazodini achingona cho pamwe ndichata ndichijamba kuda ndanzione mubereki wangu usataura zvimwe handiti ndichata ndichijamba asi pane zvino yongatembogumira kuti ndakazobva ndikaona nzvimbo yekutemporary teaching ndikaenda kwabhora kumamisha kuya ndokwandakaendawo ndikatosvika ndichifungwa ndiri special singaiti ndakaenda kuboarding school mosadambudzika unongoti ndakaenda kuboarding school ndaenda kuboarding school wapedza kuenda kuboarding school apapapa wostora wazvidengezera wanenge uri nothing uri dhololo handiti chazotanga kudza nyaya dzematemporary teaching asi ndakonkuluda kubva kumusha kumareserva ndazopinda mutaura ndazotsvaga kuda kuti housemaid ndafamba neshoka kuenda kuna ovendale ndadzoka ndatsvaga matemporary teaching ndazodini next story time yangu iri kuya ndeyekuti masaga akazoitika taakutemporary teaching hakuna madhirama ini ndodzitaura nyaya dzikozika ndoziva kuti is better for me kuti kuzvitaura pana kuti umwe musi one day munhu anouya achikudza kuti hei wakade hei mune matozviwa makutoa kuti aiwe takaiihwa iyi shamwari tisi nyowani takatoihwa saka zvitori nani kuti mudero manje muchiihwa slowly but sure njimwena nditika saka ndonji munozoteerera nyaya yemombe but ndisati ndapedza manje mangwana makandiona ndakaisa maadverts pane chiadvert changu chandakati vanoda kuitirwa maadverts avo kana uchiita zvemusic kana uchiita zvechii ndibatei kuinbox kwangu wenamba dziya kana dzimwe dzanambotaura panapa ndibatei ipapo mandibata ipapo then totaurirana tine like zvatei saka kutaura kwandikutoita kunoku ndine imwe yandawana ende yatobhadharwa kudhara saka mangwana kana makuzoona mamwe mavhidhios aya please support me handitika chinhuwo chatikutanga kuti tikwanise kuona kuti chinge china nepi muchitigadzirisa patetaresha but nemunhu wachange tichara naye ndinganingopega hindi ndichange ndichitaura nezvamunhu anonzi oh my god guveya akaimba nani anoita zvokuita zvemasongs ake but munhu ane connection nani naThomas Mapfumo ndoziva kuti pane vanhu vanofarira mapfumo saka ndichaita a little bit of background kake but handisi kuita pari palive ndichaita iri video chaiyo yandichaposta paFacebook nepaYouTube pachoni saka anyway kana makuzonyanya kuonawo munhu inayo yekuti panenge pane kacontract kabvumirana kuti kange karipo ende tichange tichisimudziranawo sevamwe muchindisimudzirawo tichisimudziranawo handitika saka ndichaita kastori kabackground kake mumbonzwawo zvemunhu ndatonzwa kabackground kake ndazwa kufara zingamboiti ndikati kune vanhu vakadai saka vanonzi guveya vanotori neinteresting story handitika vanotori neinteresting story saka I really like kuti ndimbobatawo nyayawo mangwana ndichaita clip yakangomira iri yavaZiguveya please munhu aionawo muisheshe munhu yenyaya yake yanotombotaka kundibata handitika tichivaadvertisira masongs avo muchiendawo kuYouTube kwavo muchiendawo kupage kwavo saka mangwana ndichi kuiposta nyaya yavo iyoyo ndichange ndine mundibatei arisingu mandisekeza saka ndonyaya yacho niyo vari kuda kuadvertiswa please ndibatei handitika saka ndichange chimbobata for the next 2 weeks tichange muchionawo vaZiguveya vachibuda neheritage page ravo riya tichitaura nezvavo dzimwe vasvika ndechiplaya futi masongs avo papage redu rekuFacebook handitika nekuti panenge pane agreement inenge yaitwa ipapo saka musazochinyanya kuti kumasongs aya kuda naiwe masongs aya iagreement iripo yatosainirwa nakare yatabuda nayo chinova chinhu chakanaka tichisimudzirana tichipromotana saka vaZiguveya muchange muchivaona kutanga mangwana vaZiguveya vanenge vakati tatatata for the next 2 weeks handitika girls be careful vatanga vanhu vapi naimini ndiwewo mukureva ndiripo here muripo saka story yangu yapera I think next week ndichadzoka ndichikuudzai tichikontinya nenyaya yetemporary teaching handitika saka ndati please support me vane maadverts please come to my whatever inbox motaurani totaurirana tonzwisana
For the meantime tikumbotanga tine 2 weeks then tichidaro but nyaya tiri kutanga kubata mangwana ndiye vanonzi ziguvheya. Saka ndokumbira mumboteerera story time yavo muchimbonzisa ndichange ndichinyatsa kuinareta sekutoti inini ndinitaka ndiri vaziguvheya vacho ndandiripo pazvaiitika. Anyaya mani yetiri kuti bata sokuti yei vamapfumo vatamasi mapfumo munhu wandatonzwa kuti saka ndo change tichitanga kuti mukanzwawo background yake manzwa background yake pamwe chasa kuti muchitanga muchitoteerera chiva ziguvheya mumwedzi unotoanita nezvei. Saka nhasi ndo zvazviripo saka shamwari Kimberly ndatopedza next time ndikudzoka netemporary teaching takukondinya but I think next Friday then ndisati ndabva pano ndarekodha 2 maclips emakuhwa chaiwo. Saka ndazononoka time yangu pane zvakawanda zvashitika nevanhu vekwaziguvheya tachimbotaurira zvataurira. Saka nomboda kunyatsonzwisana nevanhu mombosainirana zvamunosainirana ndisika. Saka ndo zvazvaitika. Saka ndatinonokei kuzoti kuzouploada. So ndichibva pano ndikunoita sei ndiri kuno uploada 2 maclips andaita emakuhwa handisi kana mose ari fast but I think muchamaenjoyawo ne 2 maclips ndichibva panapa ndichanomaedita ndo-uploada. Please musaskipe maadverts aya munoona ndo ma10 cents andinenge ndichiwanawo ndapota ndauchira. Please maonei ndine munhu akandibhejera kuti ukasvika pakati ndinokupa chakati andika vari kunonipa machristmas nhamba dzangu madzibata kare ndadzisa ndikati 097 2819 vari kuda kundipa Christmas present. Western Union inoshanda inonzi imwe yayo zita rayo inonzi chiko zita rayo imwe yacho inoita zvemariya inonzi chiko Western Union neMoneygram iriko kuno iriko Western Union neMoneygram nditumbirei. Saka alright ndo nyaya yacho ni baba ndisati ndaenda kana varipo vanonzi vanzwaniko hanzi chiko master nemumwe ndoti happy birthday handisika shema alright ndakuenda ndapedza live yangu yanhasi andopedza I want to put Christmas present kumugdani munondiekera munondisendira uekera weudremit inoshandiswa sei handitozivi. Ita zveWestern Union veduwe ita zveWestern Union ndo iri kuno Thailand kune Western Union kune MoneyGram. Ndiitei ndiwanewo masenzi ndiwane mvura yekumwa isati tambi Christmas saka ndingatofara musoro mukandiitira surprise yeChristmas yekera muchindisirawo tumababy tumachichi. Bye ndakuenda bye see you tumakiss handiti bye ndakuenda next Friday handikandodzoka bye.